ndoitwa Diana Rwodzo NaMai Machiya. Ndiri mumwe wanoshanda nanozviti aizviti baba vaTadiwa Nyamanhindi. Isusu panapa Tadiwa Nyamanhindi taimuziva achinzi Tadiwa Gumbo. Ndozvaakatitaura nyangwe paakauya. Mwana akauya totobvunza kuti mwana wabva mwana Peter mwana wamuona kupi? Peter anoti mwana wangu I was married, ndiri mwana mudiki, ndakaroora ndiri mwana mudiki ndikamitisa mukadzi. So mwana uyu auya as a parcel angori mubhazi. Saka ndangonzi ndotambira parcel. Pandiri kutambira parcel ndiri kuona ari mwana. Then ndobva ndangotora mwana wangu. Saka mwana wako Peter, ndiri umwe akatoti Peter mwana uyu akangwarisa. I don't think waigara nevanhu vanogona kumutsiura. Nekuti maitira aita mwana waita zvezvo kungoti ndachakati vatotengerwa nababa wake. Ndachakati dzedzi totomuti iwe unonzi Tadiwa Nyamanhindi Gumbo shuwa here akati ehe ndosene neme yangu tikatunyepa. Takatogara pabhenji tikati unonyepa mwana iwo akati handinyepi ndiro zita rangu. Aya ndio baba angu. Atikati wewe ndi baba nemwana. Zveshuwa baba wakatsvagira mwana nzvimbo kuAufa. Mwana akaenda 2 days dzakauya haana kuenda kuchikoro. Then the 3rd day Tadiwa akatanga kuenda kuchikoro kuAufa. Akabva atenga uniform, complete uniform. Tadiwa akatanga kuenda kuchikoro achitouya nepanapa achidhimanda lunch kuna baba wake. Ndoda lunch. Baba wake oti ndishomuti uri kunyanya spoiler mwana. How can you ti mwana ukonomupa shwama kuchikoro unodzidzei? How can you say kuti mwana waya uda mari? Mwana oti ndoda mari yekutenga double burger. Then omupa mari double burger. Ndikati mwana uyu achakunetsa. Ine nyaya dzake ka dzichazokunetsa iwewe. Vangoti ndodi ndio life yakajaira. Tobva tongosiya nyaya. Saka after ndofunga 1 week taziya Tadiwa ndo pakabva pato tanga kusekirita nyaya kunzi Tadiwa Nyamanhindi. Then it was a Friday patakabva tati takatogara panze tikatoti ndigetimire Peter tizwisise kuti how come. Peter pakatoya nini ndakabva ndati Peter una mwana wako enda kuti watokangwariswa. Una akunzi Tadiwa Nyamanhindi but wewe wakati unonzi Tadiwa Gumbo. Ukati ndatoenda kotora birth rake kumabirth chichi una nyaya dzakubuda mwana uti wakaromba. Then ndakabva ndatoti Peter this is the last day yekuti mwana wako achadumona panapa. Ini ndikamona ari panapa ndiri mudzingira and you are going to kutaura nyaya dzenyu muri kupi? Muri kurodhuku. Panapa mwana yatichamudi kana achiti unotsenga miti mari yozodai saka uchauya achititorera mari dzedu panapa. Tobva tatoseka tobva tatobva. Then this Friday yoyoyo pakabva pangoitika kaika kuti muzoti kana ndiwo mukazwa kuti mwana wababaya ndozvaaita. Mwana wababaya wabva ataura kuti ini ndotoshandisa mushonga ndinodai. Mutanga kutoti kuna baba wacho the same how can shiri dzinofamba dzese dzisina dzakafanana. Handiti kana shiri dzikazhinji haugoni kuona gweturo yeimwe shiri. Unotoona kuti gweturo negweturo zvinotofamba zvese. Tikati birds of the same feather flows together. Iwe Peter how come waizogara nemwana achita zvakadai? Peter akangogona kuti mwana wangu handidzo nyaya dzacho. Idzi nyaya idzi ndedzekunyepa. Mwana uyu akakidnapwa. Ende anomboramba wakangoti wakakidnapwa saka all these nyaya idzi rutendera ma4 story. Saka munongoziva pabasa pakatanga kungoti anhu munobva mangotanga kutoti hatichatodi kana kusocialize nababa nemwana wakaita saizvozvo. Ndozvakaitika. Then pakazongoitika manifestation yemusikana kamanifesto achingoti Peter taura zvinhu zvawakaita kuwana. Saka nyangwe tiri vanhu unogona kutobhelievha kuti zveshuwa sei uyu abuda dhimoni akamanifesta zvakudai. Then takabva tatoita zviya zvekuti kana ininiwo kana kuti abate kana chinhu changu musaluni handichatodi. Kana kuti abate chigero changu chaiko handichadi. Kana yesi chaiye handisi kuitirana. Saka Peter ane mudzimai? Peter haana mukadzi. Alright. So mwana aiti mwana akabve? Aiti mwana ndio mukadzi wandakamitisa ndine 15 years here. Ndakamitisa munhu ndine 15 years. So mai yake anga ari kuHarare saka anga kugara naStepfather namai vake. Saka hama dzake ndo dzaposta mwana pabhazi kwandiri nekuti mai yake naStepfather vakaita accident here vakabva vafa. Saka mwana ndatumiwa pabhazi nehama dzamai vake. Sando kuziva kwenyu ndo inoronde mwana yamuinayo. Ehe. Aiwa tinotenda, thank you very much nekukurukura kwamaita nesu pamusoro penyaya yaTadiwa Nyamanhindi.